vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakashandisa sikarudzi yemurume wangu uye zvekare nemamwe mamaparts ake muurombwa hwangu, but izvi handina kuzviita ndiri ndega because ndenge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndingazotanga kuitawo zvekubatana nemishonga ndichienda mudzin'anga. I was even shocked pandakazoudzwa nefriend yemurume wangu kuti vaitogara vachitoenda kun'anga kuZambia uko. Saka murume wangu akashayika last year, ende murume wangu iye ainge aine track, saka track iri raiwanzoenda kuJoburg nekuzambia. Saka dzimwe nguva aiti track iri kana richienda kuzambia aibva azoendawo naro kuzambia kuya. So shamwari yemurume wangu akati murume paainge orwara at that time ainge atova mukoma, akabva azoti ainge achida kundiona. Akanditextera paWhatsApp ndikubva ndati tosangana kupi. Saka paakanditumidzira location ndakatomboramba kuda kuendako because kwainge kuri kulodge. Ndikati munhu uyu arikuda kundionera kulodge kuti zvekuita sei. Saka akabva azonditumidzira picture akanditi ona picture iri. Akangoita a one time view photo. Ndikabva ndaona kuti picture iroro rainge riri bag, but mukati mebag imomo mainge muine zvinhu zvainge zvirimo zvairatidza kuti zvimishonga here or what. Then ndikabva ndati kuchiko chawanditumidzira. Akabva anditi zvinhu izvi ndezvemurume wako. Akabva anditi uri kufanira kuti unge uchiuya kuno kuitira kuti ndinge ndichikuudzawo zvandakasiya ndaudzwa nemurume wako, otherwise zvinhu izvi zvichazokunetsa mune ramangwana. Ndini ndega ndinokwanisa kukubatsira. Ndakabva ndadhiraivha paya ndakatotiza vana vamwene vangu nemadzitete ndokubva ndabuda paya ndichita sekunge munhu ari kunge ndaungonotenga something ndokubva ndazvoenda kulodge kwekwe. Takazoti tiri muroom muya umo matainge tiri, then ndopa akabva azondirakidza mubhegi umo. Ndakaona kuti mainge muine hari yainge irimo uye zvekare nekatsvimbo, then katsvimbo aka ndo kanoshanduka kuita nyoka yemhando yekobra. Saka muhari muya ndimo munofanira kuti munge muchizogara muine maparts emunhu uye zvekare maparts awa anofanira kugara ari ropa remutorwa at all the times. Saka ndakataura naye, then iye akabva anditi ipo paya pataimbopota tichienda kuZambia ndopa takabva tazongopfurirana. Saka akanditi hanzi takaenda tichida kunoita central locking system kwamuri imimi, as in my husband aida kundisa rukawo, iye achida kuisawo mukadzi wake rukawo, vachiti hanzi vainge vachitya kuti taikwanisa kuzovahurira. Saka hanzi mukuzonotisa rukawo paya ndipo apo paakabva achizoti murume wangu akabva azoti kotadi tangobvunzawo kuti hatina here mishonga yatinokwanisa kupiwa kuti tinge tichisimbisa mabusinesses edu plus matrack edu awa anongogara achishandisa ruti yekapiri ngozi asazoita maaccidents. Saka hanzi vakabva vazopiwa mishonga yekuzvisimbisa, kusimbisa madrivers uye zvekare nekuti matrack asazoita maaccidents. Saka hanzi nekufamba kwenguva ndopa vakabva vachizoona kuti mishonga iyo yavainge vakapiwa, umwe neumwe ainge akapiwa hari yake. Hanzi vakatanga kuona kuti muhari umu maiva nechinhu chainge chava kufema chakaita kunge gonye rera ndokubva razodisappear. Ende ndakatoona kutoti ichokwadi because driver wedu akangokaruka afa ari palayby. He just passed away zvikanzi it was a heart attack. A few months after that, then driver wefriend yemurume wangu akafa zvekare, ainge ari kuDurban uko akamirira load. He just passed away just like that. Saka akabva anditi ipo paya madrivers edu pavakafa hanzi ndo ropa racho rainge richidiwa, ropa revatorwa kuti ringe richizopinda muhari. Then soon after that uyu murume wefriend yangu anoti ndopa akabva achizochekeresa hanzvadzi yake nekukasika, because vainge vakanzi itai zvinhu izvi nekukasika. Muhari umu kana matova neropa murufanira kuti munge muchizogara muine mabody parts. Saka iye anoti akabva achekeresa hanzvadzi yake. Mushure mekunge hanzvadzi yake yafa ndopa vakabva vazoenda vakabva vanofukunura guva rake, then ndokubva vazotora mabody parts ake vakabva vazoisa muhari. Saka hanzi wangu murume ainge akanzi vamwene vangu ndo vaifanira kuti vange vachizofa. Saka iye akabva ati handikwanisi kuti ndinge ndichiuraya mai vangu kuzonosvika iye achizotanga kurwara. Hanzi ainge achitorwariswa naro gonye riya richimuti ndakakupa nguva yekuti unge uchiita zvandainge ndichida, but now uri kutadza kuita zvatakavimbisana. Saka ndichatanga ndauraya iwe, kana ndauraya iwe ndichatevedzera
ndichatorera mhuri yako yose, ndichatanga nemukadzi wako, vana vako, ndozopindira zvekare amai vako, ndo pandichazozororera ipapo. Pandakanzwa kuti zvichinzi murume wangu kana afa I will be the next in line, ndakabva ndazobvunza kuti kana murume wangu afa how long did I have to live? Then iye akabva angonditi it depends, nekuti gonye racho rinenge rapedza here kudya mabody parts emurume wako. Kana rapedza iwewe ndo paunozofa, maybe 1, 2 kana kuti 3 years depending, nekuti rinenge richidya maparts awa fast say. Ndikabva ndati ini handingambofiri mhosva dzandisina kupara ini. Saka ndakabva ndazomubvunza kuti chikonzero chainge chaita kuti anga achindidaidza kuloji ikoko chainge chimbori chei. Akabva anditi ndakanzi ndimurume wako ndike ndichizokupa bhegi iri kana iye paya paanenge anyanyisa kurwara. So ndakabva ndazogamuchira bhegi riya, then ndakatora bhegi riya ndobva ndazoenda ndikabva ndazonondisiya kumba kweshamwari yangu, ndiye anoziva nyaya yose iyi. Ndakamuudza kuti asavhura bhegi iroro, nekuti bhegi iri rainge rakatorwa kuZambia nemurume wangu, ibhegi rainge riine mabhomba mukati. Akatonzwisisa kutoti zvainge zviri zveurombwa mukati. Akatotora bhegi iroro ndobva andichengetera kuzonosvika murume wangu achizofa. Saka friend yemurume wangu akanditi kana uchifungidzira kuti ndiri kukunyepera, ndine mushonga uyo wandakapiwa nasekuru vekuZambia, mushonga wekuti kana iwewe wazobvuma bhegi iri murume wako achamborecover, so that akwanise kukuudza everything that I have told you, iye achakuudza. Zvishuwa mukoma, ndakangopiwa mushonga uyoya ndikageza nawo, then mangwana acho makuseni takatoti tichienda kuvisitation, takatoshamisika ndichitonzwa manesi achitoti there is a God in heaven, a miracle has happened. Murume wenyu atobuda mukoma, is now even responsive and is even able to communicate. Ndobva tazoenda kwekwe. So takati taenda kwekwe, he then asked for privacy, akati ainge achida kutaura neni. So I was then left there ndichitaura nemurume wangu. Akabva atanga kuchema achindikumbira ruregerero, achiti mukadzi wangu, all the things that I did, ndaingofungidzirawo kuti ndainge ndichisimbisa mabusinesses edu, but ndaisatoziva kutoti zvinhu izvi zvandainge ndichiita ndo zvichazokonzeresa rufu rwangu. Neniwo ndakabva ndatanga kuchema ndichiti don't say it like that, you're not going to die. Akabva anditi ko ndingagotadza seiko kufa, nekuti kidney rangu 1 ratopera rose kudyiwa. Ndikati rapera kudyiwa nei? Akabva anditi ko iro gonyeka rawakaudzwa nababa Tawanda, not his real name. Handiti vakakuudza? Kasi hana kukuudza? Oh no, aifanira akakuudza. Ndikabva ndati akandiudza zvose. Akabva anditi saka unozviona sei? Ndikabva ndati I have accepted. Bhegi racho ndakaritora. Akabva anditi thanks God, all that I am asking for right now is for God to forgive me. Handisi kuda kuti vana vangu vange vachizofa. But akabva anditi gonye iri riri kutondidya izvezvizvi, ratopedza rimwe kidney rangu. Kana rapedza kudya kidney rimwe iri richauya uku, then ndinobva ndafa. Akabva anditi uya pano mukadzi wangu. Ndakabva ndaswedera padhuze nepamubhedha apo paainge arere, ndokubva andibata ruoko rwangu. Akabva anditi dzvanya apa, dzvanya apa. Ndakabva ndatanga kudzvanya mukomana mumubvabvu make umu. Ndakatonzwa kuti mainge mutori negomba zvokuti ruoko rwangu rwaitoita sekunge ruchatonopinda mudumbu. Ndikabva ndati naiwe ko what happened to you, where are your ribs? Akabva anditi rakatanga kundidya kudhara gonye iri, handisisina mbabvu pose apa, handisisina mbabvu. Iko zvino zvirava kutopedzisa kidney rangu. Ndava kufa mudzimai wangu. Kwandiri kuenda handizivi kuti ndichanowana zororo here. Asi mukadzi wangu, kwandiri kuenda ndiri kunzwa sekunge kuri kupisa mukadzi wangu. Unogona here kundikurura t-shirt? Ndakabva ndatanga kumukurura t-shirt iya. Ndo pakabva pazopinda vamwe nesi vachimhanya. Kuini ndainge ndisina kutomboona kutoti munhu wainge wava kutofa. Nesi uya akauya, then pakabva pazouya vamwe doctor zvekare. Ndakabva ndanzi ndinge ndichibuda, ndobva ndabuda paya. Vakabva vatovhara maketeni. Mukomana achi ndakabva ndatotanga kutoyeredza misodzi. Vamwene vangu vainge vakandimirira nemadzitete angu. Ndokubva tagara pasi paya takamirira madoctors vachingonditi usachema. But already I knew kuti my husband was gone. So vamwene vangu vakabva vazodanwa nevamwe nesi, ininiwo ndikabva ndazodanwa nevamwe nesi. Then doctor vakabva vachizosara vachitaura neumwe mukwasha, murume wavatete.
ndiye wavakazoudza kuti murume wangu ainge ashayika. Mukomanashi even though ndakazochema but ndainge ndatova nezvivindi sezvo ndainge ndava kutoziva kuti murume wangu chainge chamuuraya chainge chimbori chii. Saka ndakabva ndawana that closure yekuti ndakabva ndazvishingisa. Shure mekunge murume wangu ashayika, takabva tazodzokera kumusha. Takadzokera kumusha tainge tiine vakomana vedu 6. Takaenda pakati pausiku, then ndokubva tachizotanga kufukunura guva rake. Izvi takazviita uri usiku mukomanashi. Takati tava kuda kunosvika kudhuze nekwavo, ndipo apo patakabva tangosiya motikari. Takati tasiya motikari kudaro ndokubva tatanga kufamba. I think takafamba for nearly an hour and a half tichingofamba chete. Ndokubva tazosvika paguva remurume wangu, ndokubva tachizotanga kufukunura. Varume vaya vakashanda, havana kana kumbogara vakarinzwa. Then ndokubva vasvika pacoffin, ndopa vakabva vazotanga kucheka. Saka tichifukunura guva kudaro tainge takanzi painge pachazodiwa mwoyo wake, but already murume wangu ainge atoshata zvokuti vakatadza kana kutora ma-internal organs ake, because ivo vaiti it was just fluids, everything was just rotten. Saka vakabva vazocheka ruoko rwake. Vakacheka ruoko rwake, then they cut the lower jaw. Ndo zvinhu zvandinazvo izvozvo mukomanashi. Zvinhu izvi ndo zvandava kushandisa paurombwa. Kana ndichitaura nemi kudai so mukomanashi, ndini ndava kutorana business iri rematraki randakasiyirwa nemurume wangu. Saka friend yemurume wangu akabva ati dai kwanga kuri kunzi tainge tisina kuisai rukawo, ndingadai ndava kutokutora ukatoita mukadzi wangu. Saka iye akangondipa yambiro, akangonditi ndinozviziva kuti uri munhukadzi, ichasvikawo nguva yokuti uchanzwa kuda bonde, but for now dai wambodzikama, nekuti kana ukada kufamba uchirara nevarume vakasiyana siyana uchakuvadzisa vana vevanhu. Saka iye akanditi ndichambofamba ndichimbonzwa, then kana ndikawana uko kwekuti tinokwanisa kuenda tonobatsirwa, then rukawo irworwo rwawakaiswa nemurume wako rwobva rwazobviswa, maybe iwe neni tinokwanisa kuzodanana. Since I know you, you know me, so I have been waiting for him. Tine rimwe zuva iro ratakati takagara mumotikari takangotanga kungokisana tichibatana, then akabva azoti we need to stop here because I know the damage that can be done kana ndikarara newe. Saka so far nditori nevamwe vanhu vandinodanana navo pamafoni, but kana munhu akazoti ngatisanganei physically ndinobva ndatongomubloka munhu iye, because ndinototya. Handichozivi kuti zuva randicharara nemunhurume ndisati ndazobviswa rukawo rwacho munhu iyeye achaita sei. But iye akangonditi it is not good, just wait, if it happens kuti wawana munhu orara nemunhu, you're going to see kuti murume iyeye achafa rufu runorwadza sei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokomberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinonyanyisa kuwirirana nastepmother vemurume wangu than kuwirirana navamwene vangu, and handizivi kuti why, kuti handina here kugadzirwa nastepmother vemurume wangu, because vamwene vangu munhu ari right. And ndinombovanzwira tsitsi mukoma zvokuti ndinomboti kana ndakagara zvezviya dzimwe nguva vanenge vandifonera vobva vati muroora kunoku zvinhu zvakaoma, kana manga muchikwanisa titumidzirei, ingava iri 15 kana kuti 20 US. Saka vakangondidembera chete, dzimwe nguva ndotoita vekutorekodha, ndobva ndatumidzira mavoice recording aya kuna stepmother vemurume wangu, tobva tatanga kuseka, tinoita kuvaseka. Saka ndinozotovabvunza kuti ndodiko nai mama, ndoitumidzira here chimbere iyi mari. Saka dzimwe nguva vanomboti achimboisiya mhani, kana kuri kunzi havana chokudya isiye imborara nenzara nhasi, then wozoitumidzira mangwana. But sometimes ndinozoti time paya ndobva ndatanga kufunga kuti saka mai vemurume wangu izvozvo vanga vachiti vangori nesalt mumba, that is all that she has. Saka ndakavaitira utsinye wekuti mari iripo ndoregedza kuvatumidzira. Saka dzimwe nguva ndinozoita zvezviya zvokuti ndinozovatumidzira in secret, then mangwana manje ndopa ndinobva ndazoudza stepmother kuti ndava kuvatumidzira mari, kubva vanditi iri bhodhiya, tinowirirana zvimwe zvokuti kana murume wangu akambosvika pakunditi patinoziva kuti it really hurts me kuti amai vangu kana ndikabata foni yako so ndinongoona kuti munongoita mahai muroora, hai mama,
then motomboita kana 1 week musingatauri. But ndoti kana ndakatarisa chat rako namainini munoita macalls, mavideo calls ekuma 1 hour ma2 hours, munai muchimbotaura nezvei? Don't you think kuti you need to focus more on my mother? But mukomanashi ndinongonzwa ndichingobohekana navo so vamwene vangu, ende ivo vamwene vangu ava step mom vemurume kwangu ndinovafarira zvisingaiti, like izvezvi. So nditori nesurprise yandikuda kuvaitira. Very soon is going to be her birthday, saka kuchechi kune umwe mukadzi uyu ane boutique, saka ndakamuti ange achindiodhera rimwe dress rekuteki. Munoziva kuti dress iri riri kuita mari mukomanashi, ndiri kuribhadhara zvangu pashoma pashoma. Dress iri riri kuita 8,500 rands, dress randiri kuvatengera apo tine kamwe futi kasurprise that we have been planning for her and money on top. But vamwene vangu kana kunzi murume wangu akatenga ringava riri tennis kana kuti zvimadheki zviya zvemupepo, koma ndinopopota zvimwe zvekuti kana iye anokwanisa kutanga kuyeredza misodzi. Ndinorangira kuti pandakatanga kugara naye ndichatanga kutaura nastep mom vake, akangoti achibva kubasa ndokubva auya akabata kapepa bhegi. Saka ndakatofara ndichitoti zvimwe kuda munhu pane zvaangondinhongerawo. Saka ndakati ndichinovhura kudai ndobva ndaona kuti yowe zvamuine mamwe mazikudeki ainge akaita kushata, kuita kunyangara. Chinotarisa neprice tag ainge achiita zvekuma 60 rand something. Ndobva ndabvunza kuti ko zvimadheki izvi ndezvani? Ini ndainge ndakatotegera ndichida kumutuka ndichifungidzira kuti ainge atengera amai vangu. Akabva nditi mama vandifonera ndiri kubasa vachinditi mwanangu handisisina kana bhutsu dzekupfeka, kunyange zvakanzi kune musangano handina kana bhutsu mwanangu. Kana waikwanisa kungonditengera angava ari marafta kana kuti manyangira gora ndikwanise kuzopfeka iwawo nekuti akasimba. Saka iye akabva ati ndazongovatengera ndichiti paya patichazotumidzira grocery then at least vanokwanisa kuzowanawo something. Ndakapopota mukomanashi, ndakati ndichipopota kudaro ndobva ndatofonera step mom vake, naivo vakabva vapopota vachitomunza kuti zvawaita izvozvo wakanganisa. Hakuna munhu ane mukadzi anongotanga kungotengera amai vake anything iye asina kuudza mukadzi wake, because ndokutotanga kutohura ikoko kwauchaita, because mangwana uchatengera umwe mukadzi in secret. So mukomanashi akabva akumbira regerero but aingoyeredza misodzi. So I really do not know kuti why is it ndakavenga vamwene vangu. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we yo.